Ndinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa chedu Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi tinoda kukurukura pamusoro penhau yemhando dzezvikwambo. Mhando dzezvikwambo. Kazhinji zhinji kana tikafamba tikanonzwa kunzi pane chikwambo kana kuti mumusha mune chikwambo kana kuti pane chikwambo chinonetsa pauri, nhaurwa inotanga kutaurwa ipapo ndeyekuromba. Nhaurwa yatinotanga kufungira ipapo ndeyekuromba, kuti pane munhu akaromba akasa chikwambo chake pandiri. Pane vanhu vakaromba vane chikwambo chiri kunetsa mukati memusha. Kana pachitaurwa nhau yechikwambo ndiri kuti mazuva ano pakangonzi chikwambo chatinotanga kufunga inhaurwa yekuromba. Ndosaka ndati nhasi regai timbotaura nhaurwa yezvikwambo zvatinowana mukati mekurarama, nekuti hazvisi zvikwambo zvese zvinouya nenzira yekuromba sezvingafungwa nevanhu vakawanda kuti zvikwambo zvinouya nenzira yekuromba. Inzwi rekuti chikwambo inzwi rinobva kuchindau. Kana pachindau vanhu verudzi rwechindau vachiti mukwambo vari kuti mukwasha. Ndakambotaura ndikati vanhu pavanoti chikwambo chikwambo kubvira chirombwa chavanenge vanacho vanenge vachiti Tine chimukwasha chedu nekuti zvinonzi pachivanhu mukwasha kati mukwambo muonde haaperi kudyiwa. Mukwambo kati mukwasha anotarisirwa kuuyisa pfuma mukati memusha. Mukwasha anotarisirwa kuisa upfumi mukati memusha kuti kana munhu aroorerwa kuchauya pfuma. Saka vanhu vanonorombawo vaya vachinoromba zvikwambo vanenge vari tine kamukwasha kedu kachatiuyisira pfuma. Ndosaka pachinzi zvikwambo zvikwambo. Chero ariwo matauriro nematarisiro atakuita mazuva ano Makare kare nhau yezvikwambo yaingoveko. Haisi nhau yanhasi, haisi nhau yazouya nekuromba, inhau yaingoveko. Zvakanga zvakanyanyira kumabvazuva enyika ino kwatinoti isu pachirungu eastern side. Ndiko kwakanyanya kunotanga nenhau yezvikwambo iyi. Asi zvikwambo izvi zvaisava zvikwambo zvekunoromba. Ndiyo nzira imwe yatati titarise nhasi kuti zvikwambo zvaimbouya sei mukati memhuri. Ndati zvaingoveko makare kare iwawo, zvikwambo zvaingoveko, asi zvakanga zvisingauyi kazhinji zhinji nenzira yekuromba. Zvaiuya sei? Tine nguva mukati meupenyu hwenyika yeZimbabwe Pakabva vamwe vanhu vachibva kune dzimwe nyika dzavo vachiuya mukati menyika yeZimbabwe, vaitiza zvakawanda wanda, vaitsvaka zvakawanda wanda mukati menyika yeZimbabwe. Vamwe vaivinga nyaya yeupfumi vachiuya kuzosevenza kuti vaite pfuma semaendero atiri kungoitawo kune dzimwe nyika mazuva ano. Vamwe kunyanya vakabva nekudivi rekuMozambique vaitiza hondo vachiuya zvekare vozosevenza munyika yeZimbabwe. Vanhu ava vakanga vasingazikanwi kuti kuMozambique vainyanya kubva panzvimbo ipi kana kuti vaibva kudunhu ripi. Vaingouya tovatambira toti vatisevenzere, vamwe vachirisa mombe, vamwe vachiita mabasa akasiyana siyana munyika yeZimbabwe. Dambudziko raizoitika nderekuti vamwe vevanhu Vevanhu ava vakafira mukati memisha yedu. Vamwe vakanga vatovimbiswawo kunzi ukashanda makore akati kuita sekutema ugarire tichakupa mukadzi. Vofa vasati vapiwa mukadzi uya. Vamwe vaingofawo chero vanga vasina kuvimbiswa mukadzi. Zvino vafira mukati memisha yedu. Mukufamba kwenguva, nekuti vanhu ava vaive vatorwa, asi vamwe vacho vakanga vane humwe hunyanzvi zvekare, vamwe vanga vasinawo. Vanhu ava vaizosumuka iri mhepo yakaipa. Kana vachinge vafa vachiita zvokuurawa, vamwe vaitosumuka iri ngozi. Asi yatinenge tisingazivi kuti tinonoiripa kupi nekuti vakanga vari vabva kure. Vamwe vaisumuka iri nhaurwa yekuti makati muchandipa mukadzi asi hamuna kuzondipa mukadzi iyeye kusvika ndife. Vamwe yaingosumukawo iri mhepo yekuti ndakafa ndisina mukadzi asi ndiri mukati memusha wenyu vasina chavakanga vavimbiswa asi kungoti ndakafa ndisina mukadzi ndiri mukati memusha wenyu. Zvino pakuzonofamba apa mhepo iyi yaizonobatwa kana tati zvainyanya kumabvazuva uko ndiko kwakanga kune nhaurwa iyi yakanyanya yokuti vanhu vaizofamba vasvika pana sahwira. Sahwira aizoti mumusha menyu mune mukwambo, mune chikwambo chimukwasha chirimo. Makagara nemubvakure, pamwe mukamuvimbisa mukadzi, pamwe akangofirawo mumusha menyu asina mukadzi. Asi zvino mhepo iyoyo yakudzoka ichiti inoda mukadzi kana kuti inoda kuripwa, asi ichiripwa nemunhukadzi. Ndipo pakabva nhau yeukwambo, zvikwambo, chikwambo. Mweya waibatwa wemubvakure Mweya wemubvakure waibatwa mukati memusha medu. Mubvakure akafira mumusha medu, yosumuka iri mhepo yakaipa mukati memusha inenge ichitoda kuripwa, inenge ichitoti ndakuda mukadzi. Zvaizoitika apa kana mhepo iyi yabatwa, chikwambo chimukwasha chabatwa. Chimukwasha ichi chikwambo chaitovakirwa imba, chavakirwa imba chotopiwa mukadzi kuti mhepo iyi isanetsa, mweya usaramba pamwe uchiuraya kana kuuyisa munyama kuvanasikana vasingacharoorwi. Kungoona kuti vanasikana vemusha muno havacharoorwi, zvonoparwa kuti pane mweya womubva kure. Mweya womubva kure uyu ndiwo wainzi chikwambo, waizoripwa nemukadzi. Tikaenda kunzvimbo dzeChipinge, unogona kutosvika pamusha pakatovakwa imwe imba yeuswa inenge iripo ipapo, inenge ichitova nemwana anenge achimuka achitsvaira, ichitomboveserwa moto imomo nemwana iyeye, nekuti mwanasikana iyeye anenge akapiwa kumhepo iyo yechikwambo. Anenge achitoziva kuti ini ndiri mukadzi wechikwambo. Haatoroorwi, nokuti kana akaroorwa mhepo inogona kusvika ichiuraya murume aroora iyeye. Anotogara pamusha. KuChipinge vanasikana vaitozvitambira izvozvo kuti ndizvo zviripo, nokuti zvakanga zviri patsika dzavo. Aigona kuita vana vaibva navo kunze vachitouya vachichengetwa mumusha umu. Chikwambo ichi, kana mubvakure uyu aiziva rimwe basa, anogona kutopedzisira oita semudzimu wemumusha, achitobikirwa doro, chimba ichocho muchitobikwa doro. Zvekuti anopedz pekutanga anogona kubuda seshavi nokuti kuchindau nekuchichangani zvekunyanya kuisa mashavi kumberi zviriko. Kuchichangani vanotoisa mashavi mberi vanotobika doro pavanobika vachitonodzana vachidzanira mashavi aya nekuti zviri mukati metsika dzavo kuchindau nekuchichangani ndakazviona zvinhu izvi zvakanyanya Kuchishona ndiko kwatinonyanya kuti hatipembedzi mashavi kudarika mudzimu, tinoisa mudzimu kumberi. Kakawanda ndichienda kurudzi rwechichangani kunenge kuchiitwa doro irori, ndichazozvitaura chiri chimwe chirongwa chedoro rinoitwa pachichangani kana kuti pachindau rekupembedza mashavi. kuti zvinenge zvakamira sei. Saka ndiyo nhau yanenge achitaura kuti paito mubvakure uyu aipedzisira amira semudzimu kutanga riri shavi asi otozopedzisira akuita semudzimu wekuti unotobuda pana nhingi mubvakure uyu anenge achibuda pana nhingi iyeye kana munhu afa wotozobuda pane mumwe munhu pamwe mubvakure uyu aiziva mushonga aigona kurapa saka anenge akutobuda achiuya nechipo chokurapa ndati kuti changa nekuti ndau zvinhu izvi zvinotambirwa ndakazviona zviriko zvekupembedza mashaya Ndiko kwakatanga nhau yechikwambo yechimukwasha, ndiko kwayakatanga nako. Yakazoti youyawo kuvaShona, tikazonyanya kuendesa mberi nhaurwa yekuromba, kunoromba zvikwambo. Zvikwambo izvi zvakubikwa nemishonga. Zvakugadzirwa nemushonga kuti zviise pfuma mukati meupenyu hwedu. Asi ndati zvikwambo zvakanga zviripo, chikwasha chakagara chiripo, uri mweya wemubvakure waitogona kunetsa kana kutouraya mukati memhuri, asi waitirwawo zvaunoda, waitokwanisa kuisa pfuma mukati memhuri. Ndiyo nhau yatati titaure iri nhaurwa yemhando imwe yechikwambo, chikwambo chinouya isiri nzira yekuromba. Ndatenda ini sekuru venyu, Sekuru Makoni.